message anapinda pamusina kwati ngapinde kudaisa. Akaseka ashika. Tinokumbira mai umwe atina matiri. Baba wedu tiri pano pane nguva baba. Zviri zuva resondo renyu baba ramakasangisa tiri nyika ino ikunamata pasi rose. Saka Mwari makanaka tinotenda nekutungamirira vanhu venyu kusvika pane imwe nzvimbo itsva inoremeredzeka. Tinokumbira nyasha dzine denga kuti zvioneke zvichikomborerwa ndimwe zvese zvichatarwa mukati mweimba ino. Tinokumbira rudo baba mukati mweimba ino kuti tioneke tiri vanhu vanotaura tiri vanhu vakabatana vanoziva zvavanonga vachiita. Nevatungamiriri baba tinovaunza pamberi penyu. Imwimwi ndimi mwakaisa, ndimi mwakavagadza baba. Vanogadzire mune zviro zvedu mune zvakanaka. Tinokumbira nyasha dzedenga kuti dzidzadze mukati mweimba ino. Hatina zvizhinji baba zvetinotaura, zvitakumbira nezvitasiya ngazvivanzwe ndiri kubudikidza zvejustins wedu. Pamusoro yegymnastic, pamusoro yecotiplay, madhodha anamai ngatimisa. Anamai munozoredze mhuri mwambochuurire kuembera. Fundirai kumba muchiembera arume kanga auya zviya kubva kubasa, kana akanyabate chiro asinyazi unoemberwa. Mazwa ere anamai? Imwimwe akadzi akuru fundisai akadzi adoko tsika dzedu nemagarire. Next time anoye kudare muina ana ahosi kudai ana mbuya matemere fundisai ana adoko mwamwaembera chimba afundisai kuti muchiembera munochinjike mwako zvimwakaita itai echiona maikuru asikana we tikangata kuembera mwako edu anozai hatizoti kudai tinoita kundodai basa dai zvatopera. Marizwa ere asikana wowe? Murume unoemberwa kumbaye kutodzake pamubhedhe makuseni bubu mwakadai kuembere murume wako nemari yaanonga akaika unobudisa. Hino zvenyuzvo zvekuti mwakaenzana haibudi. Pamusoro ngativhure dare. Koti klek mapo ere? Mapo. Kana tichinge tiri kuuye kwa mambo takafanire kusununguka, ndochekutanga. Kana tati makafanire kusununguka hazvirevi kuti munofanire kunyepera mambo, ngekuti kunyepere dare imhosva. Handisi kutaura imi mega, ndikutaura navanhu vakagara pasi. Ndo saka tichikutoresai mhiko kuti ndichataura chokwadi chizere chisina manyepo. Mwari ngaandibatsire pamberi pamambo nedare. Ndo saka mukatinyepera manje tikazoziva kuti tinokunyepera, watinyepera tinonga takukutonga ngekushore dare yatinoti contempt of court muchirungu. Isusu tonga tisikadi zvekutongana ngekushore dare, tinosungirwa kutaura chokwadi chezvakaitika. Kudari kuno akurohwi munhu, kudari kuno panapa hatina stokisi, kunze kwekuti tazoona kuti nyaya tiri kutonga ine kaumhondi, criminality, ndo pandinodaidze mapurisa echisunga vanhu. Asi sunungukai, dare rinonge renyu, mechitaure chokwadi pane zvemunonga mechibvunzwa ndimambo nedare. Jafeti gara basi. Techenderere mberi
nenyaya iri pakati paJafet Chirongwe naFarai Mandikutse. Nyaya iyi takati tichapuwe tsamba ndiChief Musha. Takaenda kopuwe tsamba iri pana naChief Musha. Ndareraona kuti chikwereti chakasara naJafet chemari yedare chabhadharwa here. Yakwana here. Ati nyanyi kuda ndarera mutemo wedare unoziya kuramba tichitonga zvikwereti. Because mari yedare hurumende haititendedzi kuti titonge chikwereti nekuti hatizobvunzi munhu. Right. Ndipireyo zvecourt clerk. Ndoda kuti Farai uteerere zvakanyorwa ndimambo Musha. Oya. Ipai court clerk. Muerenge zvakajeka vafaira tinzwe. Sauronde courtroom. Ndiri chimani. Muerenge savafaira. Okay. July 2023. Has engagement of Jafet Chirongwe and Farai Mandikutse for compensation purposes, expenses for the late Joseph's son. Attendance Mandikutse, young brother Mandikutse Chirongwe. Musi weyaenda pamberi pamambo nyaya iyi pari kutorwa vanhu vakanga varipo. Enda mberi tizo. Chirongwe Makanda Mary Makanda Emini Chirongwe, son of Joseph. Kuenzanisana the two families. Pakanga pasi kutongwa nyaya asi painge kuenzanisana. Ndoda kuti muone kufanana kusiyana kwekutonga nekuenzanisana. Apa mambo wanga ari kuenzanisa nyaya nekuti pakanga pasina kusawirirana, pakanga pachitwe kuwirirana. Zvasiyana nedare ranhasi. Enda mberi tinzwe court clerk. Kuenzanisana the two families. Farai Mandikutse akabvuma kuti akarova mwana paakatanga ari paJuti end of June 2022 nemutsvairo wemuchehwe. Vabereki vemwana vakati mwana akapupura kuti akanga arohwa naFarai Mandikutse. Takazosvika pakuwirirana kuti Mandikutse abatsire expenses akabatwa nemhuri yakati yakashandisa 500 USD kusvika pakuviga. Saka pakuwirirana vemhuri yekwamandikutse vakati vanobvisawo 200 US sechema kuitira chamangwana. Results taitarisira kuti 200 US ibviswe uye 1 US raizofambirwa nekubviswa kwemari iyi.
no communication trio about the payment. It was have the primary school. Just headmaster. And Chief Musha, have the primary school. Right, in the not somewhere. Oh, Farai. Nyaya haipracticeswi kunga bhora rechikwesha kutamba nemadzimambo. Kana muri kutamba muri kwenyu mega iyo munotamba, asi kana wamire pamberi pamambo achimuyananisa unofanire kutore rukudzo rwekuti mambo watore nguva yake kumuyananisa. Zvataura mambo kuti chamangwana igumbezu. Saka mukanga mwaenzanisana, mambo wakazondiona ndatume messenger kotore paper, wakazondiona akati wamandikutse wafanire kudaro nekuti wakatobvise dhora rekuti eya tazvizwa tichabvisa 200. Tisina hudzamu hwezvimwe zvetinotsvaga. Saka ndakajoini nyaya yekuti ndinoda kumbozwa kuti musuwo yeenzaniswa kwete kutonga. Common agreement yakambonga iri yei? Common agreement yakanga iri kuti panoswera munhu nevana pane zvinoitika. Izvozvo zvakaitika izvozvo zvendisikachofanira kutanga kufanana ndichitaura ndizvo zvemwakawirirana nemhuri yekwachirongwe nemimi kuti tichabvisa compensation ye$200 US. Saka handina chitongo chitsva. Inini samambo ndaakuchitonga kuti izvozvo zvemakawirirana ngazvibviswe with the cost dzekudarika. Sorry, chingamire. Ngamudaro hazve asi usazi kuti akazviziva kuti panobviswe 200 iwo mudaro wacho imomo. Zvazvo nanga zvakambojekeswa kuti panobviswe 200. Ndakataura ndakabvise dola tore chema. Mira kwete. Ukadaro manje chira ndikutaura ukadaro rutore mambo ari kupenga. Anofanira kuende kumbozemenwa. Iwewe ukadaro wakunditaura kuti mambo musha anopenga. Ndaida kuzvidzokora kuti ndakataura zvindizvo zvapazongokuti akonyaya yemari. Apazongoita kuti 200 takateka ndungana vasho. Alright, iwewe manje chizwa. Zvaunoita manje ngezvekuti mambo Saurombe ndakuapira ngekuti zvakanyorwa hapo ndi mambo handizvo zvitakawirirana. You must appeal this. Nyaya inodzokwe pacho. Ndingada kuti ichinja kuti ichite yekumapurisa nditori musungwa chaiye. Ndingada kuti ichite yekumapurisa. Asi kumapurisa iwewe unomonga watobhadhara ma-expenses emuno. Chakamira wangu. Haichazivi ndakakasununguka ero ndidaro kuti zvakanga zvingataurwa kunenge ndikazozviona ndizvo zvakaita izvi. Hano ndo zvawakaita because apa panapa pari kutaridza kuti ndo zvawakabvumira. Changamira ndosanda ndachikumbirawo hangu kuti ndiichinje nyaya yacho ichienda ndimutongwawo pamweni. Zvakanaka chibvisa ma-expenses edare rinei ndichokupe fomu racho ndini ndinokupa. Ipo pandingachazuti mari yezvanzi amari ichimbondigarirawo zva mupepa unogadzika vanhu vane misikazovai chimbondigarira. Vachirongwa chimbosimukai mugare kumabhenji chamudaidze. Uno hano handitsvaki izvozvo ndakatozvizwa but mandikutsema tell the truth. Ina ndifembe hari dzikwa mandikutsema unoya panapa musi wa7 ndikupe fomu rekuti hauna kugutsikana asi kunyepera kwawakaita mama unobvise $60.
mudare mangu ndouya pano musi wa 7 ndokupe fomu rako 2 3 4 ndatopedza ijudgment andari unobvike pamberi ndaikumira kuvike pamberi shaka ara ripi racho taura tizo ndura dare pamberi pasvika inini kana ndakupe fomu racho ka unofanira kurieketa 14 days andozwa ndikanda kupe fomu rangu unofanira kurieketa within 14 days kuti ndipe feedback kuna chirongwa saka unouya panapa musi wa 21 January ne$60 yekuchinje pfungwa ngoti mambo anganyepiba yekuchinje pfungwa dzakwedza chamangwana mandikutse munhu unotenderwa kuti mutape ndoda kuchinja pfungwa dzangu ndanga ndisina kugara pasi zvakanaka auiti amadzimambo mapenziba you don't fool us iwo pache zvako sedunga munhu une mararamiro ekuti mambo inini ndakazogara pasi zvakanaka ndanga ndisi pfungwa dzangu dzakavhiringika kwete kuti uti mambo wakanyepa hano nevanhu aameshina mutsamba wakanyepa iwewe unofanira kunga uri brave enough kumira pamberi pedare wechitaura kuti mambo inini ndakazochinje pfungwa dzangu nekuti ndakakasikirwa padecision making saka kundishungurudza ikokoko utore tsamba inototaura the same story yendakazwa ngeumangari wefanonga wakatori no mutape I have to change my decision even kudare ripi zvinobvumirwa izvozvo you don't fool madzimambo saka unouya pano musi wa 21 January ne$60 ndokupa fomu rako ndatopedza 21 January na 8 o'clock